vakabva vasara vachitaura nevana. Zvikanzi pandakaenda kumusha chii chakaitika panapa. Vana vakati isusu hapana chatakaona chakadii chakaitika. Zvikanzi bamunini wako havana kumborara here. Vakatanga kubvunza mwana uyu musikana mombe kuti bamunini wako havana kurara newe here. Zvikanzi havana. Kanzi ko havana kurara namai vako here. Zvikanzi havana. Hatina patakamboona bamunini vachidi vachirara namama. Unoti zvava zvakatotomera iri pandechi zangu. Kuti dzimwe nyaya dzavaitaura dzinotori dzakafanana nekuti chii? Vakasvika pakutaura kuti hanzi vanasikana ndindega ndobvisawo mhandara. Ndibaba wangu wakutaura izvozvo. Nezera randandavi ndinopagara sei pamba pacho baba ari kutaura kudaro. Saka takaita makakata mambo wasvika pakuti iwe wacho ndogona kutokuuraya izvizvi. Ndogona kutokubaya nebanga. Ndobva taita noise. Ndakasvika pakubuda uri usiku kuma past 11 ikoko. Ndobva ndambonogara panext pana mai vanoita zvemabhero vanotenga maplastic vachitengesa. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita anonzi DJ T1. Tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So kana kachinge kari kutanga kusvika pano pa Tichkach MTV tokumbira kuti osiyawo subscriber YouTube channel yenyu, zvakare musakanganwe kufollowa Facebook page yenyu, ku TikTok ndikoko. Pana patinokupai nyaya dzakasiyana dzatinokuunzirai. So nhasi ndine nyaya yandakatakura, ndine nyaya yandakadengezera. Ndina mama wangu vandakagara nawo pano. Inini wacho handisati ndamboziva kuti nyaya yawo yakamira sei, asi semazira andinozviita sevana veZimbabwe tinobatsirana. Saka mukubatsirana ikoko ndokumbira kuti titeerere nyaya iri panapa. Toona kuti nyaya iyi tinoitakura sei. Tinogara tichitaura kuti chawira iwewe, chawira inini, chawira uyo. Saka so thank you very much. Regai tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Tuone kuti nyaya yedu tinokwanisa kubatsirana sei kusvika zvinhu zvafamba zvakanaka. Mama makadi? Ndiri pamwe makadi. Ndofara munoda kuti muti simudzei voice mbichana. Munonzi mai ani mimi? Nonzi My Faith. My Faith. Alright, munogara kupi? Ndogara kuno kuAirport kuma-E. Kuma-E. Alright, ndinotenda mama. So ndakanzwa muchindifonera muchiti pane zviri kukunetsai, pane zviri pamwoyo penyu. Chii chingadaro chiri kukunetsai mukurarama kana kuti mukugara kwamuri kuita? Mukugara kwandiri kuita ndakarorana nemurume wangu 2008. 2008. Ndobva tagara zvakanaka, saka dambudziko rakazoya muna 2024. Vakaenda kumusha muri muna September. Murume wangu. Vaenda kumusha vakangodzoka vachiti handine hope dzandarota. Asi hope idzi ndarotera munin'ina wangu aigara pamba ipapo, asi tisingagari naye, aigara murumu make. Okay. Vadaro kuti ndine hope dzandarota, isu takangoti mheno ndezvemukoma nemunin'ina vanotaurirana. Ndobva tagara. Waiti wakarota chii? Ipapo havana kutaura kuti nyaya yeyi. Muna musi wa1 November. Ndopa takatasangana, tapedza kusangana ndopa ndakabuda zvimapundu. Ndopa ndavati ivo vaiva panight chachiri china. Ndopa ndavaisira message ndikati kusangana kwataita ndine mapundu andabuda. Vakati kana neniwo ndinawo. Ndikati chingava chii? Zvikanzi handizivi. Ndobva tagara. Vakadzoka kumba mva tamboitaura yanga isina solution. Vaenda kudaro ndakatanga kunzwa hiti kupisa kudai. Ndobva ndazovaisira message ndikati mapundu aya iye zvinezvi aparara asisina kubuda. Asi ndakunzwa hiti. Zvikanzi ina handiziviwo kuti chingava chii. Ndikati madii matsvaga mari tiende kuchipatara pamunema paoff. Kuona kuti tingabatsirika sei. Vakanditi vakabvaisa message zvikanzi uya tisangane mutauni mangwana tiende kun'anga. Okay. Ndikati izvi zviri kuratidza kuti zvine chekuita nekusangana pabonde. Tadi taenda kuri kuchipatara tichinoteswa kuitira kuti tibve taziva kuti patimire maererano neHIV.
nokuti kutongoza kuti kazhinji vanhurume ungaona zvadai pamwe pane kubuda kwaanenge aita. Vakanditi alright, kana kuri kuchipatara uya tisangane mangwana paOverspin. Ndakabva zveshuwa kumba mba ndanoamirira paOverspin, vachisvika mba taenda kuclinic. Tasvika ikoko vakanditi handina mari yekuti tirapwe. Chinhu chandingangokwanisa kuita pana pakutestwa chete. Ndobva taenda kuclinic. Mba tasvika paine queue yakarebesa. Zvikanzi hande kuseri kusejari nokuti ivo vanga vabva kubasa, vanga varara kubasa. Ndakunozorora kumba. Takaenda kusejari, mba tasvika mba vabhadhara mari yekutestwa. Mba tatestwa. Tatestwa kudaro takadzoka kumba mba tagara. Inini ndinondairima kugarden kuAdra. Ndabuda ndaenda kugarden. Vakabva vasara vachitaura nevana. Zvikanzi pandakaenda kumusha chii chakaitika panapa. Vana vakati isusu hapana chatakaona chakadii chakaitika. Zvikanzi bamunini wako havana kumborara here. Vakatanga kubvunza mwana uyu musikana mombe kuti bamunini wako havana kurara newe here. Zvikanzi havana. Kanzi ko havana kurara namai vako here. Zvikanzi havana. Hatina patakamboona bamunini vachidii vachirara namama. Okay. Vadaro takagara. Ivo vakandi nauye kung'anga iyai vakazoenda vega. Kung'anga? Okay. Ndobva vadzoka vakanditi iwewe wakaramba kuti tiende kung'anga. Saka ndoda kuti inini ndaenda kung'anga. Pandaenda kung'anga ndauzonzi iwewe wakarara nemunin'ina wangu. Ndozvatipa chirwere. Ndikati ina handina kudii kurara nemunin'ina wenyu. Mbva vatanga kuita noise, vanodhakwa. Okay. Mbva vatanga kuita violence pamba. Ndobva ndati hazvina kushata. Hande kung'anga tsvagai mari yekuti tiende. Asi ndoda kuti pange paina either motora tete vangu kana sisi vangu because handichakwanisi kubuda nemitiritu since taita noise. Mbva vati rega ndigoona kuti ndodii. Noise iya yakaramba ichienderera paya vanenge vari paoff pega pega. Vaita noise pamba. Okay. Mwana wangu pachikoro aidzidza pachikoro pekuti next door uku neuku vakomana mumwe anga ari form 4 ari kuside umwe ari form 3 kuside. Vanhu vaiti vakanzwa vachiita noise vaiuya muheji so vachiteerera. Ndakararama nguva yakaoma. Tandine masenzi 2 yekuno kuEpworth neimwe yanga iri cooperative yekuHeathcliff. Yakabva yatengeswa yekuHeathcliff iya. Vaitengesa vakati ndakazi kuti ndizive kuti stand yatengeswa. Ndakanzwa kufonera nemukoma wavo zvikanzi mukoma hande yekumusha. Ndine zvinhu zvandoda unotenga kumusha. Zvatiri kutenga zvinhu zvemusha wedu. Okay. Ndopa ndakabva ndaisira bamukuru message ndikati bamukuru muri kuenda henyu kumusha nemunin'ina wenyu kuno hatisi kunzwanana. Kuno munin'ina wenyu ari kugara achindishungurudza achiti wakaita bonde nemunin'ina wangu. Asi inini handina chandiri kudii chandiri kuziva. Bamunini banguru vakangonditi alright rega ndigoona mainini kuti todii. Vakaenda kumusha zveshuwa vakanotenga madhongi, vakatenga mombe, vakatenga mbudzi, vakatenga ngoro negejo nemari iya yekustand. Ina handina chandakaona pamari iyo. Ndakangoziva kuti yatengeswa nekutoona vakutaurirana nekubuda kwavakaita. Vachienda nekudzoka. Vatadzoka mvatagara. Saka nauye kung'anga indakazoenda kuti ko mapapi nenauye kung'anga because ndima akataura kuti nyaya iyi ipere tofanira kunge taenda kupi kung'anga. Vakaramba vachindishungurudza kusvika ndazofonera tete vangu. Ndobva vaudza ana baba vanin'ina wababa vangu. Inini vabereki vangu vese vakashaya ndichiri mwana mudiki. Okay. Vaudza vanin'ina wababa vangu vakauya mubva kugara navo pasi. Mukwasha tine nyaya yatiri kunzwa pano. Uri kutarisira kuti nyaya iyi inopera sei? Zvikanzi nana baba nyaya yangu kuti ipere tindafamba kung'anga either 2 kana 3. Zvikanzi hapana chakashata mukwasha. Chatiri kutodawo kuti tizive kuti zveshuwa kana zvito zvakaitika pamwana wedu toona kuti todii nemwana wedu. Saka chiri kumisa kuti tiende kung'anga chacho chii? Zvikanzi imari, pari zvino handina mari. Vakati mukwasha isusu tinogona kukubatsira totsvaga mari yacho, hatisi kuti chikwereti asi kuti tiri kuda kuti mugare zvakanaka. Kana kuti kana zvirizvo zvakaita mwana wedu toziva zvekuita nemwana wedu because ungagari nemunhu akamesa musha menyu. Ndizvozvo. Vakaramba vakati zvemusha wangu ndinozvionera ndega. Kana ndichida kufambira musha wangu handibatsirwi mari nemumwe munhu. Isusu chatandaita ndechekuti musarambe muchinetsana nokuti nguva yareba muchinetsana.
mama muna January. Zvikoro zvavhurwa ipapo vana vanga vasiri kuenda kuchikoro nevana 4 vese vanoenda kuchikoro. Vava vasiri kutoenda kuchikoro. Waitadza kuenda kuchikoro nei? Kusatonzwanana kwedu ikoko ndokwaita kuti vana vasaendeswe kuchikoro. Na baba vakauya iri Mandi Makuseni, handichanyatsozva hangu date but yaiva Mandi. Mande iyoyo vakati kana wati uri kutsvaga wega mari yekufambira musha wako, chigarai murunyararo. Noizi yatiri kunzwa panapa handisi kuidirida kuti murambe muchinetsana. Vakadzokera kumba. Vadzokera takasara tikagara. Friday yachona vakabva vadhakwa futi mbva vatanga Noizi. Zvikanzi hama dzako kuda kuya uzonditonga pamusha pangu havandityisi. Vakaita zvekutamba, ndakatoya ndakatenga banga. Ndinofane 1 pahama dzako. Inini handityi ngozi. Ndogona kucheka 1 chete. Ende kana ndikaenda kumapurisa vanotondidefenda nokuti ivo ndo vandivinga pamba pangu. Saka kana vari pamba pangu chero ndikauraya munhu hakuna munhu anodi, hakuna zvinoitika. Saka takaita makakatanwa mbva wasvika pakuti iwe wacho ndogona kutokuuraya izvezvi, ndogona kutokubaya nebanga. Ndobva taita Noizi. Ndakasvika pakubuda uri usiku kuma pasi 11 ikoko. Ndobva ndambonogara panext pana mai vanoita zvemabhero vanotenga maplastic vachitengesa. Ndobva ndambonogara maplastic mbva ndazoenda kuma pasi 1 ndanyatsoona kuti zveshuwa varara. Ndobva ndanonokera vana murumu vanorara. Ruma ndakarara. Mangwana Makuseni mbva wandimutsa zvikanzi muka undibikire. Mbva ndatomuka mbva ndanovagadzira mbva wabuda mboenda kubasa. Saka nyaya yakaramba ichinetsa zvekuti chero ana baba vanina baba vangu kuchavaudza kuti situation iri kunoyamira yakadai. Vakutaura vakuzezzawo kuuya because vari kuzwa kunzi mukauya 1 wenyu ndomubaya nebanga ndofane 1 chete. Chero vakandirova asi 1 ndenda muuraya. Takagara kusvikira vana kuchikoro vava vasisadzidzi. Kunyanya musikana mukuru anga ari form 3. Anga kugara achichema kuchikoro. Kusvikira principal wamutora. Ndobva aenda naye. Chii chiri kuitika mbva atsanangura zvese zviri kuitika kumba. Tadaro mwana akazosvika pakuti muna June akatizira. Akaona kuti zviri nani ndiende kunoroorwa pana kuti ndirambe ndichigara pano. Ndobva tagara. Vakanga vaita unhu hwekuti vanotaura negirlfriend muri pamubhedha umwe chete. Iwo baba. Iwo akarara, iwo ari paside vachikandirana maWhatsApp vachiridza music. Inorwadza inobata. Zvese ndainyarara. Chishuwo changu chanchiri chekuti kana zviri zveshuwa kuti kuchaendwa kun'anga. Chokwadi ndochandoda kuti chidini? Chibude pachena nokuti ina handina zvandakaita. Munin'ina wavo aiva kuno kwachishanda kusecurity. Ndova vakatomuita kuti apinde ikoko. Akasvika pakurwadziwa akasiya basa akaenda kumusha. Asati aenda kumusha asiya basa, aifonera mukoma murume wangu. Mukoma zvaapapi nawe yekufamba. Inini ndasiya basa, ndoroti ndiende kumusha, handingarambi ndichigara kuno. Ndoroti tifambe zvibude pachena because handingarambi ndichinzi ndagara nemukadzi womunhu ndisina. Munin'ina wavo chaiwo wemudumbu? Asi wemudumbu, mwana baba vamwe chete asi ana mai vakaparadzana. Saka pamini akasvika pakuenda kumusha pasina kufamba. Pasina mazuva baba vakauya nemushonga wavakauya nawo. Vachiti ndabva kwagogo weGlenville ndong'anga yavo yavanoenda. Mushonga uyu vaigeza vakamira mudhishi. Vainzi mvura yavageza inofanira kunge iri mubhaketi asi ichipisa ichiita kupisa. Vachigeza vari mudhishi ichiwira mudhishi. Vakazviita kwa 3-4 days. Ndobva vaenda mbva vanouya chivhembela so yavaizora. Ukaizora ino ndopa ndakati kwemimi muri kuramba muchienda kun'anga muri 1 sei? Imi makatimisa kuti tichaenda tiri tese. Ndakafonera mukoma wacho ndikati abanguru munin'ina wanyu aroramba achifamba ari 1. Handizivi kuti zvinorevei kana kuriko kun'anga kwatiri kutarisira kuti ndon'anga yatichazoenda tatese semhuri. Wai ari kuramba achienda kwaari 1. Handiti taifanira kungomira kuti tigozoenda kotese semhuri here tongononzwa zviri kutaurika. Chokwadi. Kana tazoenda zvichabuda zvacho tichazozvitenda here nokuda kwekuti
munhu agara ari kuendako. Ndobva ndiudza zvikanzi enda unoudza ana baba wako kuti handichakwanisi kufamba, because apa ana baba pavakauya vakati mari uri kutasira kuitsvaga kwenguva yakareba sei, zvikanzi ndipei 3 months yekufamba kuti muende kun'anga. Okay. Saka 3 months dziya dzisati dzakwana ndopavaita zvekugeza nemvura dzavo idzi nekudii, kusvika ndazovabvunza kuti mafuta amuri kuzora mafuta erudzi, zvikanzi mafuta angu inga ndogara ndichimazora wandikati aya mafuta aya handisati ndambohanzwa pano. Mafuta aya ivhembela ndakamboona payaishandisirwa mumwe mwana aitoonetsekawo nezvaimunetsa. Asi mafuta ekuti magara muchiazora pano. Zvikanzi handane nguva ndichimazora, ndobva tanyarara. Saka ivo vakaziva kutaura kuti chinhu chandisi iwo handichakutrust. Ndakakutrasta kwenguva yakareba, but nezvawakandiitira nemunin'ina wangu handigoni kuti ndigarisane newe. Okay. Chinhu chichaita kuti ndigare newe, tsvaga mari iwewe. Wotsvaga n'anga dzako 3, toenda kun'anga dziya 3. Kana dzikataura zvekuti zveshuwa hauna zvawakaita nemunin'ina wangu, ndokuti tikwanise kugarisana. Ndakaramba ndiripo, handina kubva pamba, because stand pawakatengesa yekutanga ndina chandakawana. Chishuwo changu chiri chekuti ndikudze vana vangu tiri pamwe chete sababa namai. Ndizvozvo. But zvinhu zvakasvika pakurema. Vakazoita tsaona muna August last year. Vakatyoka gumbo. Ndobva wandifonera. Ndikati vasati vaita tsaona, ndopandakazotora foni yavo ichitambiswa nechimwana changu chidiki chigoto chimukomana. Ndobva ndatarisa mufoni muya ndobva ndaona mane last born yavamwena wangu inonzi Nyasha. Ndobva ndatotarisa kuti ndiye munhu wakapedzera kutaura naye. Ndobva ndatarisa pazita raNyasha paya ndaifunga ndibamunini. Ndobva ndaona kuti mbuchi igirlfriend. Okay, rengi rakanzi Nyasha. Rakanzi Nyasha zita rabamunini. Okay. Ndakamufonera. Katasha, ndaona zvamuri kubva kutaura nemurume wangu. Munhu uyu tine mhuri, tine vana 4. Asi kuno kwandisisina rugare, ndogara ndichishungurudzwa. Kana uri iwe zveshuwa rudana nemurume wangu ka, uri kundiisa panguva yakaoma, wadi wasiyana nemurume wangu. Akabva angonditi ndobva akata foni. Ndakamufonera hana kuzodaira. Ndobva ndavafonera ivo vanga vatoenda kumukoma wavo iye anogara kwaJachawo. Ndobva ndavafonera abanguru munin'ina wenyu ndozvaari kuita kuno. Ndabata metsi dzake dzese dziri kuita kuti handishungurudze. Saka ndanchikumbira kuti kana zvichibvira ngauye tigare pasi titaure. Pavakauya vakati uri tsvina handibati. Kutaura imimi? Uri tsvina handibati. Zvitori nani. Ndikati zvakanaka, kana mati ndiri tsvina zvakanaka. Chinhu ini ndakangokutarisaiwo nemhuri yenyu yamaona itsva iyoyo yakakunakirai. Ndaonawo kwamuri kubva nekwamuri kuenda neupenyu hwenyu. Asi inini pano pavana vangu handisi kufa. Takagara. Ndobva ndaenda muna August ndakaenda kumusha kwaigadzirwa guva raamai vangu. Handina kana 10 cents yavakandibatsira nayo. Okay. Ndakangozvitsvagira mari yangu mva ndaenda. Mva tanovakira guva apa tandapuwa taski nana sekuru kunzi vakirai guva raamai venyu. Zvese ndakazviitira ndiri ndega. Ndichidzoka ndakadzoka uri musi wa18. Musi wa22 August ndopa vakaita tsaona. Vanofamba nemotorbike, vanoshanda kune imwe lebo mutown. Okay. Saka vakarohwa nekombi vari pamotorbike. Vachikoka gumbo pamupimbira pana. Ndakafonerwa nemupurisa pavaitira tsaona. Zvikanzi ndimune murume anonzi tichanetsana kwarire, ndikati zvikanzi murume wenyu aita tsaona. Pano apa tafonera ambulance asati atakurwa, asi anenge achaiswa kuHarare hospital, ndo hospital iri padhuze. Ndakaenda zveshuwa hospital. Ndasvika munhu akuvara, gumbo rari achikoka zvekuti raimuva kudai. Mabhonzo apa akachikoka zvekuti rimwe bhonzo rakasara riri paro rega, rekuzasi rega, rekusoro rega. Ndakasvika ndikamatenda, vakarapwa. Kusvika vaiswa plaster mva tadzoka kumba, vakadzoka same day. Okay. Ndakararama ndichivapepa kubva August last year. Kusvika ike zvinezvi ndofunga wiki inoirara rechi2 vachienda kubasa. Okay. Pamwe ndaimuka ndomhanya kumbari ndonohodha, ndoya ndosveta pamba. Ndoenda kumunda, ndonodhiga. Ndobva kumunda ndoenda kugarden ndonotema muriwo, ndoya ndosunga. Ndonotengesa. Ndozvinhu zvakatiraramisa. Kusvikira January ndaona kuti zvakundirwadza inini munyama. Ndakatsvaga basa kune imwe security yandiri kushanda. Ndatsvaga basa kudaro ndo kwandakushanda izvezvi.
ndikaenda kubasa vana vachifonerana namai vavo zvichinzi hanzvadzi yangu yaenda kubasa yaenda kunotishandira kuti tidye. Zvinhu zvakandirwadza kuti wari kuti wanoti hanzvadzi wanoti hanzvadzi yangu yaenda kubasa. Inini vari kuti ndahanzvadzi yangu ndokugarisana kwatakaita. So pamashure apo vachiri kurwadziwa vakanditi ukagara panapa tarisa kuti handikwanisi kuti handizivi kuti ndopora rini. Wadi waenda kugadheni taonawo chouviri tione kurarama. Okay. Ndaipota ndikamuka ndovagadzira ndovabikira ndomuka ndoenda kugadheni. Ndopavaisara vachitaura negirlfriend yavo. Opo vachirwara futi kudaro. Okay. Pandakaenda kuHarare hospital vachienda kureview ndandiri 1. Kubva achikuvara ndina kana hama yake yakandibatsira. Kuenda kuchipatara kudinda handiri 1. Ndasvika vaifamba nemakrashes gumbo rakakuwara zvokuti rakatoiswa simbi kuti rizobatane zvaraita. Ndakamhanya tadzikira kugedhi rekuzasi kunotora wheelchair. Ndobva ndavaisa pawheelchair. Kwakukwidza mukwidza uya nawo apaona uchimhanyira kiu kumberi kuti ukaenda kure futi pakunononoka kusevhira. Tasvika kuya vakabatsirwa mbatadzoka. Saka nguva yandakaona kuti munhu achiri kutaura nemudzimai wake ndakati baba bave madi maita kuti mudzimai wenyu patinoenda kuchipatara tibatsirane because ndiri kuona kuti ndiye munhu wamoda but inini muri pakundisafisa. Kubva 2024 handina zororo. Iye zvinezvi munhu wenyu makandinyepera kuti makasiyana asi muri pamwe chete. Ngaachiti patinoenda kuchipatara odi ouya tobatsira nawo nokuti haisi nyore. Ndakamhanya newheelchair ouya kudzoka kwacho navabatsirwa. Ouya wasiya kuroad. Opusha wheelchair wodzokera unoisiya. Wodzoka kuno saka zvinhu zvakarema at least kana tiri 2 zvaigona kuti rerukira since mukadzi wenyu wamunoda. Ndobva vati munhu iye handombomuzivi ndinesi wekulebhu kwatoendesa masemu. Ndikati muri kuti ndinesi kasi pandakaona muchitaurirana musi wamandisvipa uya maitaura nhau dzerudo mamusingatauri nhau dzebasa. Munhu aiti vairara kuma11 vachikandirana mameseji. Makuseni aimukira kuma4 wotanga kukandirana mameseji paWhatsApp. Ini ndainzi auite for chakakosha kuti halo ndaitengerwa kambudzi. Ndakazosvika pakuita shungu yekushanda nesimba ndikatenga foni yandinayo. Saka nhau iyoyo yekurequesta kuti girlfriend renyu ngariuye tibatsirane pakuenda kuchipatara. Ndo nhau yakandipisa gupuro. Vakafonera tete vangu vakati tete ndokumbirawo muyeko mwana wanzvadzi yenyu tiri kugara tichinetsana apa ndiri kurwara ndoda mboteerera marwadzo. Tete vangu vakauya vakafonera munin'ina wamai wacho anogara kuHeathcliff nemukoma wacho navatete hanzvadzi yaatezvara vanogara imomo ePwete muno. Pakagarwa dare ndikavaonesa ndikati munhu uyu kurwara kwatakaita ari kunditi ndindakaunza urwere mumba but iye akarwara zvekusvika pakuti angasagoni kukontrola weti yaingobuda yega. Kusvika ndazofonera futi mai vake kumusha kuti mai bafe vari kurwara vasvika pakuti vakuda kusiya basa. Ndobva vatumira mushonga wechibhoyi kubva kumusha. Vakamwa mushonga wechibhoyi iwoyo ndobva vazoenda kunobayiwa injection kuchipatara vakazvimba kumeso kudai. Asi vadaro ini vakaramba kundirapisa. Vakabuda vakanorapwa vega. I think kana vakanorapwa nemukadzi wavo iyeye handizivi asi vakabuda vakanorapwa vega. Saka nhau yakunetsa izvezvi kubva patapuwa gupuro pacho. Vakabvunzwa vakanzi une poto here uri kutarisira kudii hausati wakufamba. Vakati ndichabuda ndonogara kuimba yekuseri nokuti muno ndiri kukonorerwa chikafu. Ndiri kugara ndichitukwa. Ndiri kurwadziwa pamwe painde ndisiri kuda zvekutaura ndichida kuteerera gumbo rangu. Ndikati hapana chakashata kana ati ari kunogara kuseri. Asi handisi kutarisira mukadzi wako kuti auye kuzogara kuseri ikoko. Dai musina kutengesa imwe stand yekuHeathcliff. Zvaita nani maigona kunogara kustand yekuHeathcliff nemukadzi wako. Asi pano handisi kutarisira mukadzi wako kuti adini auye pano stand inoyi ndiri kutasira ndonaka yevana vangu. Chokwadi. Havana kuenda kuseri ikoko. Vakaramba vari mumba. Ina handina kuzoramba ndichitaudzana navo. Kusvikira musuno watazotaudzana.
kubva kumashure vasati vatokuwara musi wanopa vana mari yeschool fees vanoita 30 to 45 minutes vana vachinzi ambude mutop 10 vanenge vachiita kupopota ambude mutop 10 inini ndinokubhadharira school fees nenguva baba vangu inini vaibhadhara school fees temu yakutopera asi ndaibuda mutop 10 vanoita kupopota ndopandakazosvika pakuti chakanyanyondirwadza izvi ndandatozvijaira izvi chakazondirwadza ndechekudza vana kuti mari yandiri kukupai imari yangu yedoro anenge aona kuti chikoro chiri kumuremera ngaandiudze osiya chikoro. Ndakarwadziwa naamai Denzel uyo Feya akagarapo ndaiva neshungu yekuti apedze form 4 asi akasarudza kusiya chikoro panzira chinoroorwa. Saka anenge aona kuti zviri kumuremera zvechikoro ngaadini ngasiye. Ndopa ndakazopindura ndikati kana muchiona zviri kukuremera zvekubhadhara maschool fees evana siyai. Regedzai vana vangu nditambure navo ndivadzidzise kubva pazero pachona ndichinda mberi. Panguva iyoyo havana kudaira vakandisiya mbva ndaenda kunorara. Ndaenda kunorara ndipo vakazouya vakatanga kuita noise neni. Akati aundiudzire zvekuita. 4 kona iri wanzi runoiri istand yangu ndindaishanda. Iwo hauna chawaita pano. Saka aundiudzire zvekuita pastendi pano. Kana ndichitaura nevana vangu ndiye ndichivatsura ndikuvaisa mugwara siya vakadaro. Vana vangu. Takataudzana zveshuwa zvokuti pamundakasvika pakutaura nemashoko anorwadza. Vakataura vakati ukandiendera kumaintenance rufu rwako ndokuuraya. Ukaenda kunoripota kupolisi kuti ndibviswe pano zvekuti ndakatengesa imwe stand ndinokuuraya. Nokuti pandakamboenda January wa 2025 vakaudzwa vakanzi kana wakatengesa stand ukadya wega mari stand yasara ndiye mukadzi nevana usashungurudze mukadzi ipapo usanetsane naye. Ukanetsana naye iwo ndiwo unobva papi ipapo. Saka ndo zvinhu zvakunyanyo ndishungurudza kuti 1 ndakati budai muchinogara kwamati muri kugara masimba. Vakaramba. Ndikafonera hanzvadzi dzavo 2 ndichidziudza ana tete ndonyaya iri kuno. Hanzvadzi yenyu takasiyana. Asi hasi kuda kubuda kuti aende kunogara kumba yekuseri kwaakataura kuti ari kunogara. Vakafonerwa neimwe hanzvadzi yavo diki yachona vakamushaudha vakati siyana nenyaya dzekumba kwangu. Mukoma wavo ndaiti ndikaenda ndikanovaudza banguru ndo situation iri kumba. Vanoudzwa unzi zvekumba kwangu hamuudzwe nemumwe munhu. Ndokuudzai ndega kana paine zvanetsa zvinoda mumwe munhu kumba kwangu. Zokuudzai siyana nenyaya dzekumba kwangu. Vati ari mumoto ndini. Vari kuramba kudaro. Iye zvinosvika pastendi yekuti vanoweta mumagumbezi. Kuita weti? Vakusvita fodya vanga vasingasvite fodya. Vakamwa doro vakadhakwa. Paanorara vanoitira weti mumagumbezi. Ndakambotanga ndichibudisa ndichiyanika but ndakasvika pakusarenda. Munhu nemunhu anofuga gumbezi rake. Sezvandambotaura ndiri kuchigadhi ndakambonzi endai padhei ndikati akwete ndokumbira ndishande night. Because ndiye ndichiona kuti at least 5 days ndikanga hangu ndichirara ndiri kunze. Ndova ne 2 days dzekurara mumba zvogona kundiitira zviri nani. Saka chinhu chandandichishua inini ndechekuti 1 ndiwanawo gweta rinomira neni even tikanzi kukoti. Nokuti ndakambotora namba dzatete Nyari vantu vari kuNational FM ndobva ndavasendera message. Hadina kukwanisa kuti tigone kunyatsotaura tese vakanditi kana wapuwa gupuro wadiwa wabva pamba pacho. But andingamboshandire mahara kwekuti vana vachona vakupinda panguva yakaoma izvezvi chikafu handibiki. Ari kubika mwana ari form 2 musikana. Asi sina nguva yekuverenga mabhuku. Ane nguva yekuti hembe dzababa ndiye anowacha. Ndiye anobika, ndiye amai vemba. Ngei musingachabike chikafu pamba imwe? Ndikwanisi kuramba ndichimubikira nguva yareba achinditambudza. Dai akwanisa kubuda mumba aenda kunogara kwaakataura kuti arikuda kugara. Tane 1 year atisangane. Munhu anozviitira zvinhu zvake. Saka ndakamboshingirira. Ndaimboita moyo murefu ndichiti munhu ari kurwara. But izve zvapora. Vane mamotorbike ari kutaunda anoita zvekuhaiwa. Anopewa every week. Mari iyo ndo mari yavanodhakwa vachiweta mumba. Saka zvinhu zvasvikopa kundiomera. Ndosaka ndakumbira kuti ndigone kubatsirika. At least tisiyane zvekutoti munhu nemunhu abude murumu make. Nokuti ndikuona kuti chinhu chavari kunyara ndechekuti vanhu vese munharaunda vakanyatsoona ndichivapepa nezvandaita nekutambura kwandaita. Saka kuti vanzi vapora vabva vangobuda vakanogara vega vari kunyara nharaunda.
asi vachinyara nharaunda vari kukuvadza ndini. Ya, ichokwani. Saka imimi kusaidi kwenyu panewo makambotaurira muchimbogarawo pasi muchivaudza nyaya iyoyi kuhama dzenyu? Kugama kwangu munhu andonyatsotaura naye ndisisi vangu vari kuBenalonga. Okay, kwaMutare uko. Vana ivo vakatongonditi hapana chicharema kwavakabva kure. Kana munhu apora anodini, anobuda oenda. Kune aya vanenge navo baba vangu zvinhu inyaya inonyadzisa kuramba ndichiramba ndichingoenda ndichitaura nauyewo inoita dai yanga isina zvekusangana kwedu zvaigona kureruka, but matangira yakaita kuti urambe uchinodzokorodza kutaura nyaya yakadaro zvinhu zvinorema. Koko kurovai vaimbokurovai? Panyaya yandikunyepa havana. Suva vakazoda kundirova musi uno wandiri kutaura kuti ndakavazova popotera nauye vana kuti aiwa amuudze vana kuti asingadi chikoro ngaasiye. Imimi kana maona kuti hamusi kuda kubhadhara mari yeschool fees yevana dini, siyanai nazvo. Siyai vana vangu vadzingwa vadzoke pamba. Pane kuti mufurire vana kuti vasiye chikoro. Mumwe ari form 2, mumwe ari grade 6, kamwe kagrade 2. Alright, aiwa ndikukunzwai mama kutaura kwenyu. Saka imimiwo mabva matofuratira mwoyo zvekuti mwoyo wenyu wasvika pakusviba pakuti hamuchatodiwo kugara nawo? Ndozviripo. Chiri kunetsa ndechekuti family yavo yese vari kugamuchira kuti ndakarara nemunin'ina wavo. Ndakasvika pakuti bamunini ndakavafonera. Naye bamunini madi maendawo kana kwachifi kumusha ikoko. Pamwe tingadedzwa pakaitwa dare rine musoro pakafambwa chokwadi chikabuda pachena. Uyu munhu ndiye aita chihure chekuti anototaura negirlfriend tiri pasaidi nepasaidi. But urwere hwapo hwakunzi ndini. Even hope dziri kutaurwa ndikuona kuti munhu wekuti akatotanga aona kuti iye ari kurwara. Ndobva acreate hope dziri kuti pazvinozobuda pachena anongoti hope dzangu dziya. Anoti hanzi ndine mudzimu wasekuru. Sazita wangu ndo anondirotesa zvinoitika muupenyu hwangu. Alright. Saka baba muninawa iyo murume wenyu wakambowatorao here wachiwabvunza nyaya iyoyo, wachigarawo nemipasi wachiwabvunza kuti inini ndiri kunzwa kuti iwewe wakarara nemukadzi wangu? Makambotaura here nhau iyoyo? Baba munini varipo, imimi muripo, iyo murume wenyu aripo? Patina bamukuru musi wagarwa dare vakafona vakaisa foni paloud vakati Leonard takagara dare kuno tiri kutaura nhau yenyu nana maifei. Bamunini akati mukoma inga ndakamira wani kuti tifambe zvikashaya basa. Plus urwere wandiri kunzi ndindakapa maiguru urwere handisi kurwara, handina pandakamborwara. Makambondinzwawo here ndichinzi ndamwa mapiritsi esiki kana kunzi hapana pandakarwara? Saka ndaizopa mukadzi wavo chirwere sei ivo inini ndisina urwere wandinawo? Iwo akanzi chitaura naye vakaramba vakati handina chandotaura naLeonard, iwewo ndiwo utori nemhosva because ndiwo akamutendera miedzo inowanika yekuti bamunini anogona kuedza maiguru asi iwewe ndiwo akavalusi. Dai usina kumutendera zvinhu izvozvo zvisina kuitika. Ndiye murume wenyu manje? Saka baba munini awa wanogona kuwanika here? Wari munomo here izvozvo kana kuti wari kumusha? Vari kumusha kuBhoera. Alright. Saka muchigara kudai so muri pamba, wana wachiona zvinhu zvese zvichiitika izvi, vamwe wacho wadiki, wari kuzvitorawo sei sewana manje? Wari kuona baba namai havasi kutaudzana, abuda achienda kwake, wana wano wari kuita sei? Vana vane confusion. Unoona kuti vana vari kuti kana ndiripo ndiye ndiripo Muscat vari kuedza kuvaka ukamaneni. Kana baba varipo vari kuedza kuvaka ukamanani nababa. Asi mukomana navakomana vaviri vasikana vaviri ndakatanga nawo. Mukomana ari grade 6 akamboendeswa kumusha akanofudza mombe kumusha. Dzichangotengwa akadzidza kumusha, akabva January 2025 anga ari kumusha. Akazodzoka muna August baba wake vaita tsaona ndipo akazotanga kudzidza kuno. Ndine pandakambosvika ndikati ine vana vangu ka ndakuda kubva pano ndikusiyei pamba pababa wenyu. Akachema akati mama musabvi, ine hangu ndoda kuenda nemi, handisi kuda kuenda kumusha.
Kumusha mukoma wavo iye ari kwajacha akambosiyana nemukadzi akaendesa mwana kumusha. Chakazodzosa mai guru kuti nhasi vange vari pamwe chete. Inawe kuti vana vanga vakushungurudzika kumusha. Vamweni vangu chidhakwa vanomwa doro. Vakabuda vakaenda kudoro. Wedha vachadzoka kuma 11 kana nguva idza vadzoka idzodzo ndonguva dzavachasvikotanga kubika kuti vana vadye. Munin'ina wavo murume wangu ndini akasiyana nemukadzi aine vana 3 vasikana. Vana 3 vavo vari kumusha. 2 vari kumusha. Kafesibhoni kavo kakatobatwa chibharo. Nenawe kuti apana security. Vana vanenge vangori vega. Ndozvinhu zvaita kuti ndishinge kuti zviri nani pandiri ndinge ndine vana vangu. Asi kuti ndinzi ndabva ndaenda kunoloja. Panguva izvezvi kusecurity kwandini uno mwedzi wawe chi3 andina pay. Saka unenge uchiona kuti kana uri kuna landlord azozvinzwisisi. Unonetseka plus nekamari kacho kuti uzoti wabhadhara ma school fees, watenga chikafu, wabhadhara rent. Zvino zvinogona kuzondiremera. Ndosaka ndandoda kuti kana kuri kwekunzi ndanzi ndiri kugara pamba. Kana ivo vari kugara pamba. Chishuwo changu ndechekuti zita rangu zita ravo robviswa pastand. Posara zita revana. Mazita evana. Kana mukadzi wavo kuri kwekunzi vazodawo kumunza pamba, azvigoni nekuti inenge iri stand yevana. Kunyange hurumende ikati mese ibvai pamba ipapo pasare pasina munhu, zvitori nani paiswe maloja. Mari iyo ichengete vana. Nokuti andina chandinoverenga chandakaita mumarriage. Ndo chishuwo changu icho. Ya ndokukunzwa mama esha nyaya yenyu inosiririsa. Pane zvisina kumira zvakanaka zvaida kuti zvigadziriswe. Aiwa chirega kunyanya kufunga zvakawanda. Tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vari kutinzwa wane dzimwe pfungwa dzavanogona kutipa kuti nyaya iyoyo igadziriswe. Kuri kunzi nyaya iyi yagadziriswa zvekunzi murume wenyu anogona kuti zvese zvakaitika izvi zvaitika. Mukadzi wangu ndinomuda because isisu tiripo hatisiripo pakuti tifarire kuti mimi muparadzane, nekuti onaipa muchaparadzana mune vana vari kusara vachienda kuna baba kana kuti vari kuenda kuna mai, zvakukonzeresa kuti vana vedu vasagare zvakanaka. But pakava neumbiridzo yekuti imimi vanhu tu mukwanise kunge muchiwirirana pane zvinetso zvamuri kunetsana, munoda here imimi kuti baba kana kuri kunzi wakataurwa nawo wakati ndakuda hangu kugara nemhuri yangu, imi munoda here? Inyaya yazoitika but kubva kumashuri inenge iri hondo. Nguva yandingati ndakagara zvakanaka nguva yata ndisina mari. Nguva yekunge munhu ane mari nguva yakachinja. Okay. Saka even ndingashingirira semagariro ndandakaita. Asi pane pakarema nokuti hazvibatsiri kugara nemunhu wekuti chaari kuda ndechekuti uzvare vana chete. Kana usina mucheche hamuna ukama. Pandakaita mimba yemwana wokupedzisira wachona wandakazvara 2019 ndairwara ndiri mumba ndiri 1. Ivo vairara panze vachimwa doro nemabhururu avo. Radio ichirira full blast pamba pedu paitozikanwa ende zvakabva zvairerutsa pamba zvokuti zvidhakwa zvikada zvinongoya pamba zvichidi ndopavanenge vachiridza radio vachitamba vachidi varipo. Saka kushinga ungangoshinga semunhu womudzimai chinhu chandienda kuitira vana, kwete kuti ndingagarira rudo kuti ndiri mumba mekuti ndine rudo nemba iwe. Ndakasvika pakugutsikana kuti takangosanganiswa zvemistake. Pakaoma. Saka imimi makazodini? Baba wakarapwa here? Imi makazoendawo kuchipatara here mukarapwa? Ndakambozama kurapwa. Pekutanga ndakaunzirwa mushonga wechibhoyi sisi wangu ndikamwa. Zvinombodzikira. Okay. Asi zvino pane kangu kaitika unenge uchingonzwa so. Ndobva ndaenda kwadhokota mubva ndanorapwa. Hazvina kupera. Iye zvino ndine mushonga wandakapuwa navamwe mai futi vanoita zvekurapa kuzasuku but zviri kuramba kupera. Saka handichazivi kuti kugadzirwa nemagirlfriends ake chirwere chekuti chirwere here kuti tifambe kwachona pamwe chete hatina kana zuva wandira takafamba ari kuramba. Ende iye zvino andonyatsotaura kuti chikonzero chakaita kuti ndirambe kufamba newe ndechekuti wakati urikuda kufamba paine hama dzako indada kuti tibude tiende kun'anga tiri tu because baba vangu namai vangu ndozvavaiita, vaibuda vari vega pasina umwe munhu.
Saka iwo wakarapwa here zvikapera kana kuti hamuna ruzivo? Iwo vakarapwa asi handizivi kuti zvakapera here, because hakuna achamboswera achitaura zvakawanda nemumwe munhu. Asi vane nguva yekuti vakatanga kukwenya, so unongoti zvakaoma. Zvane nguva yakareba sei urwere hwematima? Zvane nguva yakareba sei? Kubva November 2024. Kubva November 2024 kusvika izvozvizvi? Muchienda kuchipatara zvichiramba zvichiramba? Kuchipatara ndakaenda ka1. Ndakatoenda kwadokta mwanorapa kuOverspill. Ndiye wandakaenda. Kumashure uko ivo vakatomboita because vanoshanda kulebhuka. Vakatora matest ndobva vauya nawo. Matest aya zvinhu zvekuteswa. Saka kwabuda maresults. Ndakati ini ndokumbira kuti pamunoenda kuna dokta, because vakati uku kunongobuda maresults. Pamunoenda kuna dokta ndoda kuti ndinge ndiripo. Nokuti apa kunganga makadini makaenda mega. Saka apa pamunoenda kwa dokta ndoda kuti ndinge ndiripo. Vakazongondifonera vachiti unorema makgs mangani. Ndikati zvaita sei? Nanzi maresults aya akabuda, ndatoa kwa dokta, saka ndoda kuti ndione kuti ungawanirwa mapiritsi akaita sei. Ata ini ndakapedzera kuenda kusikero ndichitori nenhumbu. Zvaike zvinezvi handina pandakamboenda kusikera ndozivi kuti ndorema makgs mangani. Vakauya nemapiritsi avakauya nawo. Zvikanzi ndazongogeja kuti 70 to 75 kg, saka ndo mapiritsi andawanira. Ndakamwa mapiritsi waya ndofunga kwe 3-4 days. Ndine maulcers, ndanda kunzwa ronda mudumbu nemapiritsi wayo aitochera. Ndaitonzwa kubva kuno kudumbu mese kuti raronda rega. Ndobva ndavaudza ndikati mapiritsi aya ndo zvaari kundiitisa. Mudumbu mangu atonochera maulcers, handisi kukwanisa kuramba ndichienderera mberi ndichiamwa. Ndo imwe mhosva yandiri kupuwa yekunzi ndakabudisa mari yekutenga mapiritsi nekuenda kwadokta kwandakaita. Ndikati asi kwadokta kwacho wai makaenda mega. Ndaida kuti ndinge ndiripo ndichinzwa zvinotaura dokta. Mapiritsi anondipa ndichimuonesa kuti dokta indagara nedambudziko rakati, handizivi mapiritsi amuri kundipa kuti haazowedzere here rimwe dambudziko. Zvese zvakashaya basa. Aiwa, ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Ndofunga kuuya pajekerere kudai so kuda kuti mukwanisewo kuwana rubatsiro semataurira muri kuita kuti nyaya yenyu yaane nguva yakareba ichitenderera ichiitika. Alright, ndakubvunzai kuti kuri kuti baba vati wakaona tikakwanisa kana kutaura nawo kana kuti wakagarwa nawo pasi wakati mudzimai wangu ndinomuda, mataura imimi mukati mungangogarire vana asi zverudo panenge pasisina. Alright, ngatichiendei panyaya yekuti nhasi mauya panapa, muri yeZimbabwe iri kukuonai, zviri pamwoyo penyu zvemenge muchifungidzira imimi kuti mukwanise kubatsirika padambudziko iri, ndo patakuda kuenda kuti imi maifungidzira chii chemenge muchida pamwoyo penyu, maida kuti dambudziko iri tikwanise kukubatsirai sei pasati pane vamwe waisa pfungwa dzavo? Ini ndanichikumbira kuti kana kuine vanorapa zvechivanhu zvachona vanonyatsoona kuti dambudziko rakabva papi, rigone kurapwa ndigone kuporawo. Chokwadi. Because haisi nyore kurarama uine urwere kwenguva yakareba kudaro. Zvekare magariro edu akukanganisa dzidzo yevana. Mwana wangu inini ari form 1 akabuda ne5 subjects. But ndopa zvakabva zvaperera kubva ipapo. Edza anobuda ne1 kana kutobuda asina. Mumwe wachona amumba vatova mai. Saka zvinhu zviri kutokanganisa vana kunyanya. Ramangwana revana ndora kunyanya kukanganisika. Saka dai zvaibvira kana kuri kwekunzi tagarisana vana vaudzokera pfungwa dzavo pakuziva kuti tiri kugara sei. Kana kuri kwekunzi tasiyana vana voziva kuti vari kugara sei. Asi chinhu chandisiri kuda ndechekuti vana vangu vaendeswe kumusha kuna vamwene because variko vacho vari hadzitori nherera totally. Okay. Vamwe vana vari ikoko wenyu here kana kuti vevamwe? Vana bamunini kune 2 variko vandati vasikana. Kamwe kachona kane 11 years kakatorepwa. Izvezvizvi asi nyaya yacho yakangotsikwa-tsikwa because zvinhu zvakaitika mufamily. Saka kuti nditore vangu ndiendese panhu pandiri kuona pakadaro ipapo handikwanisi. Saka mwana hakana kuita nhumbu here?
Akana zvakangokasika kuoneka. Mbuya vacho vanga vasiri kutozviziva ndo zviri kuitika. Nokuti mwana wabamukuru akanobata mwana wabamnini. Pavakangoona kuti ndo zvaitika, vakabva vangotora mwana kamukomana mbva vakadzosa kuno kuna mai vacho nababa vacho. Ndobva vasiya kasikana kariko kakadaro. Ndobva yanyararwa yakadaro. Saka ndo muri kuti magariro avari kuita kumusha ikoko vari kugara kungenerera. Kuti ndiendese vana vangu pamusituation yakadaro. Akaendako wachona kuri ndasiya vari kuchikoro. Kuri kwekunzi mukamuona kutaura naye kuti unoda here kunogara kumusha. Ega anotaura kuti kwete. Akaenda pano yako holiday kanodzoka kakaonda kudai. Naigoti chioti mama kumba tinodya ka1 pazuva. Gogo vanobika manheru, masikati havawaniki. Saka pakadaro kuti zviri nani nditadze kubika nokuti ndashaya chekubika ndine vana vangu. Ndichiona makuriro avari kuita pane kuti vaende kunosafiswa nemumwe munhu kumusha. Pakaoma. All right. Saka baba tikataura nawo wakati iwo wanoda kuti mugari munotenda yenyoka kugara pamba, then nyaya yedu taisawo kune vamwe vanhu kana pachinge pane vanoziva kuti urwere ihwohwo unobatsirika sei, unogona kurapika sei, tinenge takukumbirawo kune mhuri yeZimbabwe vanoziva, sezvo urwere hwacho pane makore mangani manje? Mati kubva 2004 2024 2024 izvo tiri muna 2026. Saka toisa kana pa 2 years. Zvichingodaro. Iwo kwavari handizivi kuti zvakapera here, semunhu anoziva maakafamba nemaakatsika. Vanogona kunge vakatonorapwa vachiziva kuti ndiri kurapwa so nokuti ndoda kwemandakapinda. Asara ari panguva yakaoma ndini nokuti ivo pavakaenda vakandisiya. Vari kungondinzvenga kudai. Okay. Saka nyaya yekubuda kwawaitaura kuti ndiri kubuda panapa ndokusiyai ini ndoenda, wainyarara izvozvi? Zvinova kutaura kuti mundiudziri zvekuita pamba pangu. Ndine audio yandakavatora irimo. Vanotaura kuti mundiudziri zvekuita pamba pangu. Mumba mandada kugara ndo mandogara. Imimi hamutongi pano. Saka zvekubuda havasi kutoda kubuda mumba imomo. Asi dambudziko nderekuti mumba macho dai kuri kwekunzi takagara murunyararo. Zvino munhu wekuti akamwa doro hamutangiki neweti. Vakudhakwa zvakapfurikidza zviya zvekuti vakamwa doro vobva vatine fodya pamusoro. Vanga vasingasibhemi fodya. Saka mumba machona zvakaoma. Saka imi menge muchitarisira kuti pane here mamwe matanho amunogona kushandisa emutemo kana zvichinge zvaramba zvakadaro kana kuti? Ndo pandiri kugara ndathreatenwa ukangoenda kumutemo ndokuuraya. Ukangoenda kumutemo chete ndiri kukuuraya, but ndikuona zvakafanana. Zviri nani kana zviri zvo zvavazvipira kuti vari kundiuraya zvobuda zvakadaro. Asi ndosaka ndatanga ndauya kumhuri yeZimbabwe kuitira kuti kana ndazofawo ndozviripo. Chishuwo changu chiri chekuti kana ndiri kuenda kumutemo ndinge ndinewo kumira naye. Pamwe pachona handizozivi kuti ndobva papi ndichienda papi. Ende vakatogara vataura kuti chero kaienda kumutemo ndinotobhadhara mari kusvika ndakuhwina ugari papi. Alright mama, aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe vari kukunzwai mukutaura kwenyu. So manyatsa kurondedzera kubva kwakatangira nyaya kusvika patari nhasi. Saka ipapapo zvatichakwanisa kuita tichanzwawo ku comment section nevamwe vanoda kukubatsirai. Saka handizivi kuti pane vamwe vanoda kukubatsirai imimi. Makasununguka here kusiya phone number dzenyu vanama? Ndakasununguka. Alright, ndidainzirire phone number dzenyu tinzwe. Phone number dzangu 0771 590 317. Alright, dzokorodzai futi. 0771 590 317. Alright. Saka imakawatarisa baba ini handisati hangu ndawaona, wanogona here kugara nesu pasi semagariro atakaita panapa tichikurukura nawo?
Right, muri Zimbabwe ndoda kumbokurukura nemwana ari pano anogara na mama. Timbonzwa kusaidi kwake kuti anozvionawo sei uye zvakamira sei, wari kurarama sei, wari kugara sei. Watete makadi? Tiripo hedu makadi. Tiripo hedu. Unonzi ani wewe? Zita rangu ndonzi Faithful. Faithful. Alright, unogara kupi? Ndogara muno mai. Alright. Right, nditsanangudzirewo muri kugara sei. Ndanzwa mama wachitsanangudza nyaya yawo, wachitaura nhau yababa. Muri kugara sei pamba? Iwewe semwanasikana, pane zvauri kuona here zviri kunetsa zvisina kumira zvakanaka pakati pamai nababa? Hongu, zviripo zvisina kumira zvakanaka pakati pamai nababa. Zvakatozosakisa kuti ndinoti zviri nani kubva ndichitizira hangu. Kuti pamba pacho papasiri kugarira. Ndasvika kuti pandiye ndiri kuchikoro ndiye ndichikansiliwa nematicha vakuru vechikoro pandaidzidza. Kwakubva vanditi kana uchinozwa chikoro zvokukuremera wadombotaura nababa wako kuitisa kosi. Handina kusununguka kunovataurira ipapo kuti baba vangu ndinovaziva. Okay. Ndakatanga kusaenda kuchikoro. Mama wabva kugadheni wasvika ndiri ndega pamba. Saka ndikosiya usina kuenda kuchikoro ndabva ndavaudza kuti mama handichadi kuchikoro, handichakwanisa kuenda kuchikoro. Wozoudza baba vako manheru kana vauya. Ndichibva manheru handina kukwanisa kuvaudza, takapota tichibva tienda kurumu kwedu kunorara. Mama nababa vakabva sara vachivataurira ndonyaya iripo. Kwakubva tamutswa ukati atarara tabva tauya. Kwakubva vatanga kupopota. Handina kuvapindura, ndakaramba ndakanyarara. Zvikanzi hapana mwana anoita zvekosi usati wapedza form 4. Munhu utanga wapedza kunyora form 4 wozoenda kukosi. Ndibva ndanyarara tataenda kunorara. Kwakubva ndakapedza wiki roro ndisiri kuenda kuchikoro. Tiona zvona zvakafanana, ndatanga kuenda kuchikoro kuya. Ndatanga kuenda kuchikoro, ndichienda kuchikoro. Ndipo ndikaona zvakangofanana. Chiro kwacho hapana chandirimbobuda nacho. Kuchikoro ndiri kuenda handisi kunodzidza. Kana ndiri muklasi ndakanyarara ndisiri kuchema ndiye ndakarara. Kana kuti ndiri kutaura nefriend yangu anichitaura ndaye ndibvunza chii kuitika kumbafei mazuva ano wachinja. Ndokuudza zviri kuitika. Kwakubva ndachitanga kugara ndichienda kunokanseliwa nematicha ndanozofanana pakati pechipwete. Usacheme. Ndipo ndikazosvika pakutizira ndikaenda. Handina zviri nani, ndipo ndikatombona une pfungwa dziri nani. Muningi wangu watotora na mama. Akati rimwe data bude ndinojira panza. Apa nditi sisi magangaza zvanga ndichida kuita. Ndikati ko chii? Zvikanzi ndine mishonga, mama ane mishonga yaanospiresa kugadheni. Mishonga ndanga ndesa muriwo ndidya hangu ndife. Bhuzi zviri nani. Ipapa anga ari form 1. Ndipo ndikachenda kunombandiro muna mama ndibva ndavaudza. Ndichenda kanota pasi pechiva mushonga ndakaona wangu uripo. Ndibva ndaurasa mushonga wavo. Mama ndipo wakambotsamwa kukansela muningi wangu akanzwisisa. Iwo mama ndatizira ndaenda. Ndakauya muningi wangu auya akauya nemushonga wangu anawo. Mama sisife wangu achida kumwa mushonga. Mushonga iyo ndindakazotora ndakagara nawo ndazotombowadzosera. Saka waida kumwa mushonga iwe? Iwo mama ndo akavaida kumwa mushonga. Mama ndo waida kumwa mushonga. Muningi wangu abva uona bautora baona. Asi iye muningi wangu akatombosvika palevel yoda mushonga. Hanzvadzi yangu yarutaura kuti yakamboendeswa kumusha. Akambotaura kuti ini ndadzokera kumusha kana dhidha wangu akaramba aita zoti ndidzokere kumusha. Murungonzwa ndabva pamba pacho. Nasaka kana wabva pamboende zviri nani ndigara hangu musango ndiri mugunduru zviri nani bhuzi kangofanana. Ndindakataura naye bva mheno ndangoenda kumusha kwacho kana ndadzoka ndadzokawo. Ambosvika pakuti ko ndikangotenga ndikanzi tapuwa mari nadhidha wangu. Kana ndikaona mari pachena ndikuiba ndinotenga pirisi regonzo ndife. Changwa ndikagrade 6 kakutaura izvo. Kuti upenyu hwacho ngatitorera mai papoka. Wangu wakatioma usi isi. Saka iwewe uchinyatsa kutarisa dambudziko riri papi? Iwewe semusikana ati kurei, dambudziko riri papi? Chii chiri kunyanya kunetsa kubva kumashure ikoko kupesika maida kumwa mushonga wachida kutora mushonga achimwa? Chii chiri kunyanya kutambudza kuti mutadze kunyatsa kugara zvakanaka? Unotongoti dambudziko risiri pana dhidha wangu kwese kubva kwese kunyaya isati yatanga. Munhu wekuti vakatanga kupopota nyaya dzavanenge vachitaura hadzisi nyaya dzekuti
Vangataura isusu tiripo sevana vavo. Kunyange kuti havasi kupopota. Vari nyaya dzavari kutaura semhuri. Kana takanzi takatandara tikutora nyaya nababa, unoita nyaya dzisina nebasa rese. Utocho baba vangu ari kundudza nyaya, ndambosvika pakubvunza mama, baba vangu chaicho iri kwanti havasi. Asi ndiwo baba wako mwanangu. Nyaya takasvika paukanzila navanhu nekuchechi, kwakuziya nyaya idzodzo. Unoti zvavo zvakatotomera iri pandichi zangu. Kuti dzimwe nyaya dzavaitaura dzinotorema. Dzakafanana nekuti chii? Vakasvika pakutaura kuti hanzi vanasikana ndindega ndobvisawo mhandara. Ndibaba vangu wakutaura izvozvo. Nezera randandavi ndinopagara sei pamba pacho baba ari kutaura kudaro. Hanzi vanasikana wangu ndindega ndobvisawo mhandara. Waitotaura wari serious? Handizozivi kuti waitaura ari serious kana kuti wakasiri serious. Nyaya dzavanotaura vari mukudhakwa. Vaizoti vakabvunzwa namama vasina kudhakwa. Vanozviramba vanoti handizvizivi. Alright. Saka tasvika izvozvizvi, iwe wengo uchishuwira kuti ngatiti sesu kuti mugare zvakanaka, wengo uchifunga kuti iwewe pangakwanise kutorwa matanho api semwanasikana, zvengo uchifunga wewe kuti mama nadhedhi kuti wanga wachigarisana zvakanaka, potsi kugarisana kwaamai nababa zvakanaka ndokugarawo kwenyu zvakanaka, wengo uchifunga kuti iwewe panogona kugadziriswa sei? Inongoti baba vangu namai vangu vanyatsogarisana pane zvakanaka nenyaya dzakaitika kumashure. Kunyange zvikanzi baba namai vangu vagarisana zvakanaka. Handizoti ni baba wacho ndichatarisana nawo sei. Ina itoona zvitori nani irunzi yaparara. Zvitori nani pamwe pfungwa dzavanenge vangu pamwe dzikatodzorika. Kuroti vari pamwe chete. Sababa namai vadzokedzana semagariro avaita kare. Tinganyeperana. Hazvichaiti. Inoti mwoyo wangu kuti ndinyatsogutsikana nababa vangu chaicho nanhasi uchiri wakasviba. Handitonyatsoziva rifungudza pamwe wakasangana namai vangu ndiri mudiki here. Obva wangowira kuti yatigare nune mwana wako asina basa because andimuziso. Iwe wawakubati zvakanaka. Takangofanana hana wacho mabatiro avaitita. Mabatiro aitoita mwana wekupedzisira ndiye andingatori nani. Roti nanhasi iye nanhasi anoafarira. Takatosiyana isusu tiri 3 vakuru. Hapana na baba kuti nyaya ichitotoima. Kuti titi tina baba chaiwe ndiri sena hangu. Alright. Saka iwe wakazoenda kundoroorwa. Wakazotizira. Wakatizira rini? Muna July last year. Alright. Saka chakaita kuti ubve pamba iwewe uenda kundoroorwa magariro amai tapamba. Okay. Saka ngatimbotarisewo iwewe uri kumurume wako. Kugara kwawakaita wakagara zvakanaka? Aizvizvi ndakagara zvakanaka. Hauna problem nemurume wako? Handina. Anotokuda unotogara zvakanaka nana amwene vanozviziva? Naye iri kumba vazviziva. Naye kumba vambozviziva. Aiwa, ndikuti wana amwene vako iwewe, ana amai wemurume wako? Haisi takagara edu zvakanaka navamwene. Alright. Ko baba pawakanzwa kuti iwewe waenda kumurume wakazvitambira sei? Anzi wakapopota. Iwe wakazombowaona here? Ndakaona. Kana ndawaona dzimwe nguva kanditori panenge wakatsikitsira wakati asavasoda. Handina nyaya dzandotaura nababa vangu. Ingori makadi baba tapera ndo nyaya dzatotaura netesi idzodzo. Wobvunza ari sei mwana. Ndo nyaya dzandotaura nababa vangu. Alright. Saka iwe wati wakazvitarisawo iwewe semusikana, uri kuona kuti mai nababa kuti wagarisane hazvisi kutobuda. Hazvibudi. Saka uri kuona kuti pari kuda solution yekuti wanawa waparadzane, wagare uyachigara kwake uyachigara kwake. Zvitori nani. Izvo zvitori bho. Kuti ivo vagare kwavo vachibuda mudhorawo. Mama ogara kwavo vachibuda mudhorawo. Okay. Wezi pane shamwari yamangu yazoti iwe kana usina zvauri kuita pota uchinoswera namai vako. Wezi ndikona pfungwa dziri kuwawandira. Wati kuroora kwasha vana kuroora. Vakanzi mama vafe ingozi iri kutarisana nesu. Woti vari kuwapuma chihure chanyazogutsikana kuti mama havana because taiswera namama tisu. Pavanenge vari tisu tiripo. Itori ngozi futi kuwapuma kwakaita zvakatarisana nesu. Alright. Aiwa, tinotenda waitako nemashoko ako tinge tichida kungonzwa kuti zvakamira sei uyewo makagara sei. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa
Saka tichanzwawo kuti tinokwanisa kuona rubatsiro rwakaita sei, uye zvakare ivo baba vacho taizoshuwirawo kuti dai takwanisa kugara navo pasi tombonzwawo kusaidhi kwavo kuti zvakamira sei, pane chinogadzirisika here, kana kuti ivo vari kufunga kuita sei kana nyaya iyi yasvika payasvika apa. Because payasvika apa ukaona vanhu vakuchiuyawo kumhuri yeZimbabwe kutaura kuti zvese zvinokwanisa kubatsirwa next door kana kuti zvinokwanisa kubatsirwa nehama zvazamika zvese zvikaramba, apa hapachadi hama, apa pakutodawo vamwe vanhu vasina side. Saka so thank you very much waitako nekutaurawo nesu. Alright, aiwa, tinotenda right. Mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yatinayo nhasi, ndo amai vandinawo. Ndofunga manzwa nhoroondo yavo kubva kwatabva kusvika pari zvino izvi. So kana vachinge varipo, tine maorganization akasiyana siyana anomirira vanhukadzi kunyanya. Mukaona munhu mukuru auya pamberi peruzhinji asingachanyari nedambudziko kutaura kuti nyaya iyoyo inenge ichida kunyatsa kubatwa zvakasimba, kune vese vanomirirawo vanhukadzi kuti wange vari safe, wasanyanya kushungurudzika, tinokukumbirai kuti ngatibatsirei amai ava kuwakansela chaiko chaiko, nekuda kwekuti kana pfungwa dzavo dzinenge dzakanyanya kudzama, vanenge vachifunga zvinhu zvakawanda, mangwana zvikazodai ko mangwana zvikazodai. Saka pari kuda counseling yakasimba kuna amai. Saka mhuri yeZimbabwe tikukumbira nemwoyo une rudo, nemwoyo wekuzvininipisa kuti ngatibatsirei amai ava padambudziko ravainaro. Chawira iwewe, chawira inini, chawira uyo, chawira iwewe. Sevana veZimbabwe ngatibatsiranei. Kana vari kuma MP chaiwo onaiwo amai ava munzvimbo yavanogara yeEpworth. Foni nhamba ndidzodzo dzavakupai, vanenge vachida kuvabatsirawo kana nemazano kana nekubatsirawo kwamunofunga kuti munogona kuvabatsira nako. Ngativabatsirei tiri pamwe chete. Isiso seTichkachi MTV tichaedzawo futi kuti tigare nababa vacho pasi tinzwe kuti zvakamira sei, wanotaurika nawo here, nekuti zvakaoma kuti vanhu venguva nemusha wakadai nevana wakadai woparadzana. Saka tichaedza kugarawo nababa vacho pasi tonzwa kuti vanobvuma here. Asi kana vachinge varambawo kugara nesu pasi hazvina mhosva, zvinenge zvangobudawo zvakadaro. Asi kuna amai wauya nenyaya yavo ngativabatsirei. Tichadzoka futi tichizonzwa kuti zvakamira sei, muri kuti kudii. Kucomment section ikoko tipeiwo mazano kuti toita sei nenyaya iyi, tobatsirana sei naamai avo. So thank you very much, tinokutendai. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Mazvita.